kana zvakare panguva ino nenyaya yeupdate handiti ndagumisira kutaura nemi tichiti we are reporting a case, we are opening a case kumapurisa tichida kuzama tichizama kuconnecta nemapurisa nasimba kuti tikwanise kuti tiripote Simba pakanzi panyorwe report akanyora report yanga ichidiwa and then ikaforwardwa. Fortunate enough, lucky enough, mba pazoita another lawyer aita chip in ne information because the lawyer saw the live pano mba to bata Harare police station ndobva bata Simba ndobva aita chip in panyaya yemwana anonzi Tapiwa yamaiguru wacho. Also Tete Tilda vachibva vazondicontactawo zvakare and Tilda because vanga vaona kama message nekudzwawo kuti muri kutsvagwa naSisimeni vakandibata kuti Tete Tilda ndikati Tete Tilda nyaya ita kuidzoserawo futi back kwamuri because ndimi manga muri kuibata ndimi muri paground. Saka isusu tikangwanawo imwe information bva ndavatsanangurirawo vakati vanga vatotawo kunzwawo tuma information iwo. Saka information yese mbva ndavapira zvese zvaitika saka vave nazvo Tete Tilda. Saka Tete Tilda ndo vatiri kungonyetsoti panguva inoyi vari noti vari paground and she has all the resources. As I told you earlier on kuti we are not in a competition, we are working together as Zimbabweans. Anditika because chitiko chakaitika chinorwadza ani nani ane moyo umwe nemumwe ane moyo ane conscience anditika akarwadziwa nacho achisi chekuti pari kudiwa glory kuti glory yaenda kuna nhingi kana kuti no, it's not about glory and it's about working together. So I personally handed the case over to Tete Tilda. Tete Tilda, this is the new information that I have. Anditika zvamira zvakadai ndakukupai phone number ye aita whistleblower yezvaakasangana nazvo anditika imi mochita take it from there. Tete Tilda tikataura tikafara, she's such a lovely woman, such a nice lady. Tikataura ndikavapa number saka vachabata mukadzi uyu. The same applies futi nemapurisa ekuHarare na lawyer uyu ndamupa zvakare number yemusikana uyu mukadzi yanga ari pano anditika kuti vamubate anditi vaite communication naye because vanga vachitoti ndiyo whistleblower yatiri kutsvaga and ndinokutendai madiaries mese because vatoti thank you for your group, vataura thank you for your page. Ndo zvatanga tichitsvaga izvi because apparently new information has come to light. Anyway, I would urge you tomorrow guys, Tete Tilda will be live mangwana nema updates. Just follow the updates that Tete Tilda mangwana munzwe zvizere pavanenge vachipa update feedback yezuva ramangwana. Apparently these people, it's not the first time as much as I wouldn't want to judge or to say kuti my guru is involved, no, but time will tell because apparently the whistleblower yatoya yavanozikanwa vanava murume nemukadzi vese vaitengesa mishonga kumufakosi andimaona vaitotengesa mishonga yechibhoyi kumufakosi. So it cannot be a coincidence to say paita mukadzi mudiaries asimuka pano akati Sisimeni mai vaida kundibira mwana anditika then this nyaya yabva yatongobuda pachena kwabva kwatoita vanhu vekumufakosi aiwa we know these people but Tete Tilda now has all that information. She will tell you tomorrow. And apparently this lady my guru vaiti avakwanise kuti vatravele vakaenda kunobata maoko emwana only yesterday. Mwana ave nevhiki or if I'm not mistaken even 2 weeks ashayika nyaya yabuda pachena vachiti handikwanisi kutravela but vaitravela kuenda kumaseuzi kumurewa vachinopa murume wavo chikafu every day. Vaipinda mumurewa voenda kumapurisa maseuzi vonopa murume wavo chikafu but vangasakwanisi kuti vasvike kuenda kunobata maoko pamusha pane mwana wavo. So guys, if we are wrong, then the law will decide. If we are right, still the law ichazongotidza kuti aiwa no zvese zvichangoonekwa because truly speaking doesn't make sense. Andimaona and can I have the account number? Lizzie Makore account number bata che or cheri no bo. All right. So guys, I know kuti patatanga kuuya pano vamwe vangu vachitanga kuti muri kuita vana across nyaya yakatanga zvikazodai but look, it has come to light. Data tisina kuita that live iyo iya. Was this lady going to come forward
pana Sisimeli pacho pahajaira achitaura Sisimeli ndoda kutaura information. That lady called Trip Alive mwazviona. Indikatofunga kuti maybe arikuda kuita contribution yenyaya yacho handiti yenyaya yezvatati tichitaura pano, only to find kuti aritoda kuti kuuya neinformation wo yezvaakaitigwa naMaigurava. Animaona kuti Maigurava ndavaona ndavaziva anti mazviona. So ndo update andaya nayo panguva ino kuti but I'm aging you mangwana momirira tete Tilda andikagosa taura at length tete Tilda. She will give you all the update. Indavapawo information yandawo yandinayo ndavapa ndikavaudza patafamba kusvika sema diaries nezvatiri kuitawo as diaries anditika tete Tilda ndimuri paground. Nyaya ini michibata inyaya sekubata kwamanga muchingoita tikangowanawo information isinongokupai animaona, because pari confused ndepekuti pane musoro wakawanikwa within that vicinity again animaona, usiri kuzikama kuti ndewani handiti maona. Ndikambotaura earlier on zvakare ndikati imi guys, kana vanhu ava kuchinzi kutanga kuti vari kuita zvinhu vakatanga kugura mwana uyu pekutanga handitika ndo first incident yavo vakaudzwa sei zita ringanga risiri kubuda, vakaudzwa nani kuti ukauraya ati mapasa shena anesanganiswa nemishonga unongouraya here woita zvaunoita wongonocherera mumunda macho kana kuti pane sanganiswa nemishonga. Vakazviudzwa nani sei up to nanhasi zita ringanga risina kubuda. Izvo ivo ndidzo nganga dzacho ndo vachitengesa mishonga kumufakose uko vanotozikanwa vachitengesa mishonga kumufakose handimaona. So zvese izvi zvaitika mukadzi oramba kangoti come on guys, chero vakadzi vari panapa, would you choose a man over your own child? Would you choose a man over your own child? Mumwana mbopotsa aenda kumochari na baba vake akanoenda over kuvanhu pakaita zviminga mpinyi kuti mwana asazokwanisa kuurai, asazokwanisa kuti apinde mutserengwende obuda. Mwana orondedzera kuti no dedi ndo vaenda neni vakandipa kune vanhu ava vachienda kumochari, wanikwa kumochari mwana wavo wavaida kuita izvi vakakutadza kubudirira handimaona. And then the wife oramba akastika pane murume uyu. Something was not adding up. Something was not adding up. So in any personal, I would like to say thank you very much, my diaries. Thank you, my diaries. Very well. Kana muine information andika dzakafanana neidzidzi anditi kana zvamunoziva musanyarare please. Tomorrow munogona kunyarara neinformation ka tomorrow it could be your sister's son kana sister's daughter anofuma chinzi akashayikwa akachekwa musoro akashayikwa antimaona, kana kuti anogona kutove mwana wako chaiye handiti whistleblower kungotaura kungoudza ini chete. Even mukadzi yayo vese ndatokumbira even mapurisa acho kuHarare ndikakumbira futi zvakuna Tilda ndikati Tilda kana makutaura naye mukadzi please protect your identity. Inzwai nyaya yako ari but muprotectei. Mapurisa kuHarare abvuma, even this lawyer zvakare lawyer we abvuma andika achamuprotecta zvakare identity yake animaona. You don't even have to come nefesi yako kuti uite kana une chaunoziva utaure handimaona. Unongo just phone call zvaita mukadzi uya amwese hamusi kuziva kuti ndiani. It's only me who knows kuti ndiani handimaona, hamusi kutoziva kuti ndiani handimaona. Avo zvinanide kunzi zvinozonzi chiuya pavideo call, no, just a phone call handitika as long as zvinhu zvako, because mapurisa chainvestigata right now zvichainvestigata as kunzwa muleya matauriro anga achita maybe zvikafamba zvakanaka mangwana tinogona kufuma Maiguru varimo mukati vakajoina murume wavo. Zvikafamba zvakanaka izvozvo chero kwatiri kuita handimaona tinogona kufuma mangwana makuseni Maiguru vakajoina murume wavo handimaona kumaseuzuku zvikafamba zvakanaka. Saka isusu chedu tapedza handika tabata patabatawo tatopedzawo tasiyira kuna Tilda tiregai vadi vakontinue nenyaya tichinzwa. Chedu chatakungoitawo izvo zvino kwakuti tikwanise kutengawo chikafu chokuti tivatumire sezvo paine vanhu vakaungana vari kuchema mwana pachimiririgwa forensic. Chedu kuti tikwanise kutenga chikafu titumire chikafu chete kuti vanhu vakwanise kurarama vachidya vari ipapo handika. Of which ndinoda kutendai vese vari kunze kwenyika kunzvimbo dzakasiyana nevari muSouth Africa vese vacontributa mari yatovepo, pane mari yavepo kudhara. Thank you very much. Thank you. Dei manga musipo, dei mama musina muya werudo, mari yese yavepo so far ingadei isipo. Ende ndokumbirawo treasury mari dziri kuuya, can you please have a book? Ingave diaspora please ndokumbira, ingave South Africa ndokumbira unyore mastatus kuitira mangwana. Anti muri kuzviona this is a very good example yekuti upenyu hausi hwedu, upenyu ndehwaMwari une muridzi wawo. Ramba kubatana nevamwe pazviitiko zvavanosangana nazvo handitika uchiti ina handipindi haya zvangu hazviiti takuda kuita bhuku treasury matreasurers ese can we have mabhuku amunonyora pasi, because chero kuchinzi izvo haungazoshayiwi every time
mangwana ndimi munositanga kuuya muchiti ndaita dambudziko ndibatsirei. Zita rako rotsvagwa pamaincidents anokwana kuita 6-7 rowanikwa zita rako harina kana mbobvera rakapia rakabvisawo zvaro kana 2 rand kana 2 rand, then iwo zoexpecta kuti vanhu vandibatsire. But panapa handitika pano manga muripo, you saw everything zvaitika yateme kuchibvisa. Hakuna kunzi limit 5 rand yako it will make a difference. Inosangana 5 rand yako ne 5 rand ya uyuyu ikasanganiswa inotenga sanitizer. Vanhu vari kumusha vakasanitizer. Handimaona 5 rand ya unokanda kana 10 rand yako iwewe ne 10 rand chaiswa neumwe inotenga sanitizer. Handitimaona. So we are going to start having a book right now. Itai book rekuti munonyora munhu wese anenge abvisa inga 5 rand yake 10 rand yake 5 pounds yake 2 pounds yake nyorai pasi, so that mangwana kana zvauyawo kwako vanhu vanodiwo kana zvaitikirawo kwenyuwo notisei kuti zvichaitika kana tizivi kana kuri kuti zvazowirawo kwenyu kuti vanhu vanongwashara kuti aiwa mudhayaris zveshuwa kwete kuti mudhayaris wezita wekuzotora mascreenshots, mudhayaris wekuda kuzongoona kuti pari kutaurwa nezvechii. Handiti mari yacho unenge unayo handitika kana iyo 10 rand kana 5 rand kana pakunzi ngapatiwane kubatsira somebody else mobva matiza. Handitika bhuku redu rinenge ravepo. Kana uri mudhayari wekuti unoda kuzoteerera nyaya, no problem, unoita ko mudhayari wekuteerera nyaya. Kana ari mudhayari wekuti ininika upenya hwese hwangu ndine hamawo, handitika ini wacho ndine familyo, zvinogona kuitika kwangu ndinoendawo ndakafara kuti vediwe kwaitika chitiko chakati, handimaona kwangu ndibatsireiwo. Unouya wakafara, unotouya kudhayari zichiziva kuti aiwa ndine 5 rand yangu yandakambobisawo mubhuku ndirimo, ndinozikanwa. Handimaona ndinozikanwa. Hanza kuto South Africa ndiani ndi Victor Chawatama Elder Victor Chawatama ndo vari kutora South Africa. Handimaona. So it's up to you. Handika isi tangotaura tangoti zvipere, unity ndo iripo. Hanzi ma admins please have wasaita here live yacho naye Lorraine Mukundu zvokoma. Hanzi also have copies of receipts and group members, right? Kuitira ramangwana, because mukazosvinyatsa zvitsvaga nekuzvitarisa cheko mangwana ka tinotozobatsira vamwe mumwe musi vaya vanenge vachitishaudha vachitituka vachitidine maghosti avo kana vave pano voya namaaccounts avo areview vakutotsvaga rubatsiro. Handi munoziva kuti we are evil to that extent. Isu vanhu we are evil to that extent. Isusu masadza eaters we can do that. Kuti pano inenge iri hallelujah hallelujah tiri tifamba tise mucomment section uku kana tave kumwe unenge wapfekerwa ghost wakushodwa neghost wakudi pano ozo yachiti vedu we ndibatsirewo ndadai. Saka tinokumbirawo kuti madetails ese avepo, mabhuku enyu matreasurers, chengetai mabhuku enyu, mugare makachengeta mabhuku enyu please, mugare muinawo kuitira ramangwana. Handimaona kuitira ramangwana. Okay, alright Lorraine chakubvisa ndosaka ndaona vanhu vachiuya vakati wandei alright iripo. Hanzi Canada todi Canada muri kufola under UK batai cherry poki. Munoziva zviitiko zvakafana izvi manjeka hazvina kuti uri kunyika ipi, hazvina kuti hanzi ini ndakarongeka ndine funeral inonzi funeral policy. Ini ndinayo funeral policy ndakamira pano ndakadai, but it can be hama yangu, hanzvadzi yangu kana sisi vangu. Handimaona kana somebody also mufamily medu. Handimaona inini yes of course I am covered kana ndikafa kunonzi vanokaviwa pane bhabaitika hama imwe yemudhuze vamasobva ati nju kutarisira iwewe uri one wakadaro even chero uri kunyika diaspora. Handika unozogona here kuzvisumudza uri one kana kuti unenge wakuda vamwe vekumira navo, unenge wakuda umwe anokubatsira. Muri kuona manje ndotaura iwe unenge uri covered but hausi one unless uri one panyika bolacho. Handimaona but kana uchingoziva kuti une hama une chii takataura ndikambotaura pandikakudzai ndikati guys it's now yekuti it's time yekuti maZimbabweans should come together and unite, tibatane. Izvi zvekuti munoswera muchingotsikana konzi izvi nekungomakana kumaka munhu usingazivi kuswera uchitsikana konzi nemunhu asingadyi kumba kwako andioni kuti zvinoshanda. We've got serious issues at hand dzatoda kudhila nadzo. Handimaona this is we've got serious issues at hand dzoda kudhiliwa nadzo. We have matters chaiwo ari very serious ekuti anoda isusu tese. Anzi biya watapiwa vadiko.
mbuya vatapiwa hanzi we are not supposed to send mbuya vatapiwa here nekuti Tilda adaro handisi kunzwisisa ini tanaka kuti chi mbuya vatapiwa handisi kuwisisa isusu zvedhiaries tanga tiri kungoendesa tiri isusu tanaka in case you missed the first life handiti mbuya vanga vari pano mbuya vanga vari pano vatapiwa tikavabvunza todii totumira kwamuri here vakati vakaramba vakati kunodhura zvinhu ende kure senge ekokesha haitobatsiri zvinhu zvinenge zvakudhura ndo zvavataura vakati ndingaprefeya kuti tengai zviri zvinhu handika mutumunze kunoko because isusu takakontributa mari pano handi madhiaries kune vasiri kuziva vaya vanongokomendawo vasingazivi tikatikumbira apostle Ik kuti vaende kwamurewa paground vanoona vatonitumira mapictures vari kwamurewa eservice dzangachiitwa nhasi ndichadzikanda pagroup anomaona apostle vakamukawo zveshuwa vakaenda kwamurewa handika vari kwamurewa vakanosvika paground vakaona zviri kuitika paground ndopavazotora mbuya because hapana network padhuze apa ndopavatora mbuya nemota yavo vakaenda navo kwanga kure kwakune network ndopataita live navo pano mbuya pano ndopavazotaura kuti aiwa itai kuti mutenge chikafu saka isusu chikafu tiri kungotenga zvakare tatenga chikafu tikawirirana pano chita zvinhu zvokuwiriranaka hapana chimibindoga chekuti zvandataura inini ndini ndiri kuningirira ndini ndiri kuita izvozvo tabvunzana pano toita sei handimaona toita sei chikafu todii totengera here kwaharare kana toita sei vanhu vakati no its easier kuti chikafu chitengwe kusouth africa choendipiwa vanamukoma moboys madhiaries voenda nacho tikabvunza ambuya kuti chikafu chikasvika paweekend chinenge chanonoka here vakati aiwa chinenge chisina because kwanzi kune vanhu vari kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana vakazara pambapa vakangoti takagara panapa takamira kuti mwana tanga avigwa tigoenda handimazviona saka chikafu tichatenga kuno choiswa pane vanhu chinana even vanamai machese vaya vanogona kutindesera because madhiaries vanamai machese vanotakura zvinhu vaya tinogona kutotaura navo vakatotindesera mukoma moboys chacho vanotochitakura tisina mari tabvisa because hatina mari nezvenhamo izvi nezvedu tose voindisa vonosvitsa kuharare mukoma apostle Ik vogamuchira kubva kuharare nemota yavo vatopiwa mari yepetro kudhara mukoma Ik tiri palive kuna mukoma Raymond Mukunde vabva vatoposta same time $60 vakati mari yetransport yaapostle Ik saka apostle Ik vatoreceiva mari yavo kuharare yekuzodzokera kana voenda negrosary vodi vototakura grosary riya voendesa kupi voenda kunosiya pamusha handiti mazviona ndo zvatadii oright sarudzai no sarudzai iri kuiswa kuna mukoma Victor saru iri kuiswa kuna mukoma Victor Sibongile Khumalo ndeipi comment yake Sibongile Khumalo ndeipi comment yake iri kupi saru unozouya ndokupa nhamba dzamukoma Victor vacho unozouya ndokupa ningikiri nhamba dzamukoma Victor vacho ndikutira kutsvaga comment yaSibongile ikutaurwa yacho iri kupi comment yacho handisi kuiona hanzi thank you Sisi Marvelous thank you hanzi Northwest Mafiking hatina here Robert hatina isusu tinongofola anta ningirikiri veJoburg tinongoisa kune veJoburg ivavo hanzi vana mai macheso vakuchemedza marana neutsotsi handiziviwo hangu izvozvo ini ndozati mai macheso vana macheso vaitika zvinhu zvikangoenda zvinongosvika zvakanaka zvokuti vachemedza vanhu ini asati ndambozvinzwa hangu asati ndazvinzwa handizvisiva ndinotaura zvandisingasivi so South Africa yese mari neBotswana mari kuenda kuna mukoma Victor regai ndikuisire madetails avo panapa mirai ndikuisire madetails avo amukoma Victor regai ndipine madetails avo so uyu Simba anoda kupinda live neni naloya ivavo nai alright Simba anoda kupinda palive naloya inangu handisi kuda kujoina live but information yese vave nayo handitika they can still do handiti hazvisi zvecompetition izvi they can still do live yacho regai ndipedze hangu ndidone madhiaries tinde kwaSimba kwacho ari kuisa message Simba unenge adata live kupage kwake 1059
right, inamba ndaisa iyo vari kuisa iyo namba yanhingikiri iyo namba yamukoma Victor yandaisa iyo FNB ndo account number yavo iyi ndo account number yavo. Kwasimba kuzimu ai arida kuuya na lawyer. That lawyer wants to be on the pa live. Lawyer varida kupinda pa live kwasimba kuzimu ai, so we can as well go there anditika toenda tononzwa ku live kwani kwasimba kuti what's cooking zviri kufamba sei kuzimu ai, andi ini pano ndakupai feedback, ndakupai ndo feedback yananga ndauya naye kuti muzive kuti there is more to the story anditika than zvatanga tichiziva nekutenda. Musikana uyu mukadzi ushu mudiaries amhanya kufona pafoni yangu akati simba zimu ai, akati ndinotenda. Musikana akurumidza kufona akati Smedi mai ava ndavaziva. So tikati vari kugofamba panze sei, mapurisa angazviziso kumapurisa izvi, mapurisa adi ainvestigate. Kana tiri kuti takanganisawo aiwa takanganisa, mapurisa anongomuregezawo. Kana tisina kukanganisa panenge pane nyaya apa, saka nyaya ichibva yangosvikawo ikoko. Hanimaona kwete mukoma masimba, simba zimu ai, simba zimu ai ndiye wandiri kutaura, simba zimu ai, simba zimu ai. Saka guys, simba zimu ai ado apinda pa live hanzi izvozvo anisendera message inonzi zimu ai, simba anisendera message izvozvo. Mirai ushu anisendera message izvozvo, uyu simba arikuda kupinda pa live, ushu simba atoti I am ready, asenda message kuti I am ready simba. Sivangile ari kupi? Handisi kumuona. Yes. Simbacho kana simba sabati foni. Iye ari handifonera. Right. Simba asikubata foni but andifonera. Saka guys, toenda kwa Simba anditika ndokwarida kuti anodi arita nyaya yake. Anditi guys, ndoramba ndichingotaura pamberi nekubatana. Anditika pasi nekutsikirirana pasi, pasi nekusora muchita zvinhu zvisina nebasa rese. Anditika pasi nekusora muchingotsikana kunzi zvinhu zvisina kana nebasa, zvisina kana nepundutso. Takazviita zvakapfuura zvisina basa zvezvi. Handimaona right, ameno. But mumwe nomwe nechoice yake anditi mumwe nomunhu zvinondi zvinokuitira, inokuitira iyoyo tamba iyoyo. Handimaona. So guys, thank you very much. Tobatana zvakare muchikamu chinotevera simangwana kwa Tilda. Antika moenda kwa Tilda mononzwa zvizere. Yes George Murukazi, yes bamukurize serial killer ameno but changoona andimaona. So tobatana mangwana asi kwa Tilda zvakare please. Thank you Cheripoki. Kwa Tilda mangwana handei tinonyatsonzwa anditi maona handei hanzi Victor Chawatama, anonzi Victor Chawatama handei kwa Tilda mangwana munonzwa update yenyaya izvi sere. Asi musakangano South Africa Botswana yese ma-African countries ese pan tinobata mukoma Victor account yawe FNB yo, whether une 50 rand yako une 10 rand yako, it will make a difference. Une 20 rand yako reference unongeza star rako, animaona it will make a difference. Sendai anditika ikoko ichaungana, ichatenga chikafu, ichatenga ma sanitizers avanga chikumbira pano and what not zvoenda. Anditika vari ku diaspora vese Layazai na Cheripoki ndiye treasurer wekunze uko. Andika ndiye anoita izvozvo. Handiti Lorraine kwaiko zvinotabomubvisa because ari kumhanya nezvepati yasvika. Handiti pati ikonesera desa utonati zvingamuomera. Ndiye treasurer wemuno muSA but taona kuti zvingarema iko zvino semunhu ari kubata kuti zvemari dzemapata chironga zvemapati zvingamuremera. Regai tiise kupi
kuna mukoma Victor Elder Victor vekuchechi vadi vaite ivo vambomhanya neprogram timboona saka ndo kwamukoma Victor uku ndo kuri kuitwa yese iko zvino handitika right. So musakanganwe guys, kune masitsi edu ndofunga akuzara. Lorraine kwasara masitsi mangani? Masitsi anenge atozara kana kuti akuzara. Saka because remember thank you Sisi Ruth Saru, thank you Victor Chiera andakapina apa zimu bata iwo Apostle IK vacho na TP Manyonda na Apostle IK, TP Manyonda na Apostle IK kuZimbabwe bata ivavo. Handiti mari yenyu inongoenda ikoko straight. Mungoona kuti motenga upfu ikoko zvaitoita easy panyaya, especially panyaya dzeupfu, because unorema waingotengerwa ikoko. Unoita mari kuZimbabwe upfu kuti tongokamura upfu chete ka wongotengerwa kuZimbabwe. Zvimwe sezvobva kuno upfu nenyaya yekurema kwawo wongotengerwa kuZimbabwe uchinda kupi kumusha kana kutenga chiri chibagi. I think so. Namba dzandakapina apa idzi preshi, namba dzandakapina pazasapa, namba dzandakapina apa nai Simeli Diaries Lorraine ndikuona siri kubuda Simeli Diaries nokuti wanga achipa feedback yenyaya dzekupati wasara vanhu vangani handizivi wasara nevanhu vangani, wasara nemasitsi mangani kana kuti machairs mangani, because I saw people coming straight. Yes, TP Manyonda uyu aripo, TP Manyonda Tapi Manyonda aripo, batai Tapi Manyonda anotaura na Apostle handitika voona kuti upfu vanogotengera itowa pamari votengera ikoko. Handisi kuziva Simba watowe pa live. Don't put me on the live. Yeah? Don't put me on the live. Don't. Ndisabuse pa live, all right. Ndatiwo watowe pa live here. No, tati ndikupa ini ndikutongopa feedback kuma diaries kutazo iwe nentazo di. No, Simba, listen to the live again. Terera live. Zvakanakisisa. Ane live, ane feedback mangwana, ane feedback yenyaya yese yanayo iye mangwana yezvaafindawo out about vanhu ava. Anditika ndo feedback anachinowa muterere live yake mangwana, andifonera iye and I even told ndikamuudzawo kuti tanga tichikutsvaga tazokushaya tikabata Simba because paita information yakadai. Anditika akati ineniwo ndatukwana zvakadai andi but ndichapa vanhu feedback mangwana pa live. That's it. Simba, you are dealing with the legal issues, Aniti. You are dealing with the legal issues, right? So zvandataura pano kuti inina Simba made a statement, right? Akakombaila statement ikaenda kumapurisa handitika, and the lawyer got involved handiti ari kuuya kuZimai kulive ndataura izvozvo zvese kana wanzwa pano palive handika tikuinda kwaSimba takamirira Simba pawatofona ngati uyo Simba akufona hande kuZimai, vamwe vakatoti tell Simba to unblock us, vamwe vakati what handika iwo you are handling my issues are illegal handiti Tilda anopa feedback handitika yezvinhu zvaanenge afindawo semunhu ari paground period. Handiti we are working together as Zimbabweans. Ani ndizvo. So my legal issues vanhu vari kuzviziva. I told them ipo pano palive kuti
Simba neni tadai tikadai kwanye Simba kwanzi compile statement akanyora statement yose yezvaitika akatora nelive akaisa kwaisa ikapindirwa neumwe lawyer andika aita take over. Even Tilda knows that. Handitika iye ari kungopa feedback nezvaawanawo zvaawanawo about vanhu ava. Handitika because the idea which we want kuti tipaite information yekuti who told you kuti ari communicate navo? haana kumbobvira no haana kumbobvira ataura zvokuti ndikutaura nemapurisa and it was never said pano palife kuti tinoda kutaura nemapurisa. It was never said pano palife. Never pano palife hazvina kumbobvira zvataurwa izvozvo zvamotiwa zvinzwepi. Iwewo kana lawyer vaya varipo uchida kutanga kuita live isita kutobva pano tandatoudza vanhu kuti tikuenda kwaSimba chitanga live tiuye kutinzwe kuti zviri kufamba because the legal wise it's being handled by you. Tilda is giving people feedback because at background and it Simba unomhanya wabatira live pakati padumbu. Hauna kuisisa kuti chitaku zvese zvatataura pakutanga. Unomhanya hanzvadzi yangu, unomhanya wamhanya wapaparika speed yembwa 40 ndati wamhanya speed yembwa 40 wapaparika. Unotoni iwe une party legal anti ndeyako. Tilda is giving us feedback. Party live ndeyako. Feedback inoiswa na Tilda kunzoko. Information anenge achisa. Unozati social media ine power nditi. Information anenge achisa kunzoko anditika. Usakangana kuti iwo ndiona lawyer required kwako police and everything you did that anditi we reported me and you anditika. Saka ndiuri kuzvihandla. Information atinge chinzwa kutotora futi kutoti pane imwe information pa light chipa futi mapurisa zvichingodaro anditika vachi investigate. Handiti ndokushanda pamwe chete kwacho ndomushandira pamwe kaiwoyo naiSimba. Zvamuri imi majournalist makuru ndinofa kuti iye uchiza tochinja sei government iripo kana imi vanhu vakuru vacho musingadi kuti titai kuti tibatane pamwe chete tishande pamwe chete Simba. No agara achidhila anodhila nayo naiSimba. Anodhila nayo pakupa feedback. Wakambowawo Tilda achiti nhasi taendesa uvhu here Simba? Wakambomuwawo achiti nhasi Tilda achiti nhasi taendesa uvhu? Anongopa feedback kuvanhu kuti zvafamba zvakadai. Isu ingawani tikutoita zveufu wani, tikuita zvechikafu wani, izvo zvitisi wani kuno kuSouth Africa. Asi naiSimba imbondiudzawo hanzvadzi. Iwe ndiwo uchatya iwewe nepawasvika nepauri uchatya kuti vanhu vati zvakati iwe. naiSimba isi tichiuya kwauri chiti uchinyora report tisa kumapurisa Tilda tinamboti tinyorerewo report report kumapurisa isu chero pandataura dai atida chero kacherera mangwana chalive yakandokudza tinambotaura zvese izvo isu tatomudza kuti Simba is handling the legal way andozviziya ndizvo tiri kuita.
Alright Simba, kana lawyer vachiripo ngavapinde palive tione number dzemukadzi yaenda kupa, and I actually told her kuti lawyer newe muri kuvafonera also anozviziva. Matauriro atangoita iwayo kuti atangoita iwayo ndiwayo, hapana chachinja. Alright, kana ngonifonera and then unongondiudza kana patasvike papa panewo futi. Handiti kune vamwe vanhu vanenge vari kudzima ai vasiko kudiaries. You can also start the live and you give feedback as well. Handiti this is a national matter. There's nothing wrong also in you starting the live futi koko. Handitika inga patapo wauya pana papa wa stream wako, that was good. And the people vakatozivawo zvakachitika, vakatobatawo, vakatokomentawo, handitiona. So kune vamwe vasiko kunoku vari kwako uko, handitika they need to know zvaitika, kune new information to light, handiti, and what we have done. You can also still tell them. No problem. Right. Ndozvandanga ndichitaura handitika. Right. So nyaya iripo ndekuti no, this was Simba anga achibvunza kuti live chiri kuitwa here, angari pano palive hanzi ndaona pazopinda imwe party, saka ndafunga kuti zvinogona kuzoita conflict sezvipane third party. Baba emunhu vari kuona bhora kuseri uko, hamene kuti bhora ripi riri kutambwa kuseri kwanongo vanenge vachikava so far kuti chakava TV kuti isati pariri bhora itomwe bhora tirihwisisi mushori zvinenge vichiitika imomo museri imomo inoshayanzi zvinenge vichiitika imomo kana rikagohwa ndogohwa onei vachikwira musirimu kuita kunge vachagohwa kunge vachanotunga musoro vachifarira bhora chikumba chemombe vasingazivi chakadyiwa nani chinenge chitambwa navavo vanhu muground. Inhu zvakangoma handimaona. Saka ndonyari paya tikangomudza kuti aiwa we are working together, handitimaona tikataura kuti aiwa tiri kushanda pamwe chete, handitika titetulda vane pati yavo yekupa feedback kuZimbabwean community. Handiti Simba ane pati yake yekutibatsirawo legal wise, handitika zviri legal, because anoziva kuti mutemo zvinofamba sei, zvataita kunyora maripoti ripoti ndiye anyora, lawyer akapindira and what not. Handiti saka mumwe anenge ane pati yake. Isusuwo madiaries tikauyawo tikangoitawo whistleblower, tikapawo vemutemo, tikapawo vanopa feedback, because kune vanhu vari kwaTulda futi vasipo pano, handi ibig page, kune vanhu vari kwaSimba futi vasipo pano, handiti maona. Saka tinoda ngoti vanhu vadi, nokuti nyaya yemuZimbabwe yese, tinoda ngoti vanhu vazive kuti chichiri kuitika, handiti maona. Ndo zvatiri kuda ngoti zviitike. Saka at least we are on the same page. Inini I try by all means kuti tibatane, tiite chinhu pamwe chete, handitika tiite vanhu chinhu pamwe chete. Tanzi iglass yote mayewe kuZimbabwe ndasangana nawo mukufamba ndikatenga hangu mutaundi, handika saka tiite chinhu chimwe chete semaZimbabweans, handiti ndo zvatati chingoda chete, handiti right. Saka ndo nyaya ndandauya nayo guys. Simbati 15 minutes and then obva apawo feedback kune vanhu vaya vasiku. Titetulda tinochapa feedback mangwana, handiti kupeji kwavo, handika Simba vari kupawo feedback kune vamwe vanhu vaya vasiko futi kupi panapa vari kwaSimba, handika vari kudawo futi feedback, handitika saka Simba changa chipa feedback kwese, handiti zvakanaka. Tishande pamwe chete eZimbabweans, zvakanaka kuti tishande tose pamwe chete as maZimbabweans. Rudo, love, unity, ndo chinhu chatiri kupusha, ndo chinhu chatiri kutaura nezvacho, handitika right guys. Ini ndakuinda regai mbonodongorera vanhu vari kuti noise kuseri kuti kuri kumbotambwa chii, Dynamos nechii,
hanzi saka musoro una mai guru probably musoro indakwanisa kuti mwana uyu aramba kungoenda zvakadaro mwari vapindira musoro uchabuda manje don't worry musoro unobuda hanzi peji rasimba rinonzi zim eye peji rasimba rinonzi zim eye so chokwadi chabuda musoro uchabuda kuti uri papi probably vanozi zvichabuda pasingabudi kana mai guru vanga varivo vane musoro hanzi Mozambique tipewo treasury munochuza mega ina ndisiri matreasury aripo yavakachuzwana ikoko kunyika dzavo ina ndina treasury wandakachuza ini vanochuzwa munyika dzavo imomo ndo mavanochuzana vari ku UK vakangoti cheri handitika vakachuza cheri handiti mazviona ndio vakachuza vari South Africawo tikangochuzawo iye Lorraine handiti maona vari kuHarare vakachuzawo tapi handitika naivo Apostle IK handiti seti munongochuzawo wenyu wamunoziva kuti hatizivi vanhu vari ikoko kuti ndivanani makamira sei kuitira kuti mangana padzisa maproblems ekuti kune mumwe munhu apuwa 2 cents akatiza nadzo ndimunotozivana ikoko ndimunogona kutoti ningi ari honest moita zvinhu zvenyu hanzi share zim eye live ndishare alright ndichatry kuishare kunoko ndichatry kuishare so guys I love you Monica ndakudropa unozo Durban munongofola anda kunoko tingori South Africa tiri vamwe chete munongofola anda vanhu vabo tingori vanhu vamwe chete hazvibese kuti Durban Cape Town chichichi unless muri kudata ma events enyu ndipo pamunochuzana kuti Durban siku kunotudata event yedu moita Cape Town takanzwa takatanga kutogadzira ma preparations event yavo handitika votanga kuti event yavo ma preparations ndimochuzana ikoko motanga kuti tamsoro pamwe chete muona timoita sei handimaona muchingodaro apa papatizi but izvi zvekuti help I think bhuku rinongoitwa munhu anongonyorwa kunzi memory from Cape Town memory ningi from Cape Town kana kuti rugare kwamuri from Durban zvichingodaro handimaona kuita kuti mubhuku macho zviite my Nigel Esnat from Limpopo kana vabvisa 50 rand yavo kana 20 rand yavo handimaona kuitira ramangwana so guys morara munyashandika tosangana kuzimu ai kwa Simba handitika tosangana kuzimu ai kwa Simba vanga usati vatenga matickets chibata Lorraine I think kwazara yes tafadzwa yes so I think kwakunozara alright tana thank you kwakuda kuzara vanga usati vatenga matickets avo itai fast changamu inodiwa kuti tiwane kumbofarafara tichimbobvisa stress dzelockdown dzekuchona idzi handiti maona so guys thank you very much I love you all take care of yourself tosangana kupi kwa Simba uko